varamba vachisungwa. Nezuro kune imwe nhamba yevanhu futi handiti panga pambosungwa vanhu vaya pakazobudira vari kunzi 13 activists including Honorable John Horton, former Mayor George Masendu Farai Mageva, and other have been arrested for peacefully protesting with placards demanding the release of Honorable Timber and others. They are currently detained at Kariba Police Headquarters. This is Zimbabwe under Mnangagwa. The constitution has been suspended. The fight is on. Homeland or death. Hashtag ZANU-PF must go on. Mashoko akabuda akanyorwa nauyo anoitwa Gift Sisimba Ostalos achizivisa Zimbabwe kuti kune vamwe futi vakasungwa vakabata zvimaplakadi zvezvo zvinenge zvakanyorwa kunzi tokumbira kuti musiye Jameson Timber nevamwe vakasungwa navo mukati. Ndivo chete zvakabva vatobatwa vatosungwa vatori mukati kwezvinezvi. Rejimu nyika iri kutya zvinhu zvemuzimbabwe iko zvinezvi ndiri kutaurira kuzimbabwe kuri kutyisa, kuri kusungwa munhu semunhu wakomana all because of SADC, all because of chigaro cheSADC cheya chiri kudiwa ichi, kuri kusungwa munhu ukangoda ngotitrai kudemonstrata. I don't know kuti vanhu vari kuda kunzi vaitiswe example here kana kuti vada kunzi vaitwe sei, but ndo zvinhu zviri kuitika, vanhu vari kusungwa komana.